Yeah. Anga kufunda kuya kutoka mbali kilomita zaidi kupandika jisi akala anga wasomesa kajisi ni mari mutungamiri ni mari kuzama umwe nomwanga kana kana mumutiri saka mese mayani kujisi maita ote machiwala itu abasaka kuita kuguko kwa kwa apa akakane sinovhundutsa kasikaka Designer in Zimbabwe. This is I want to introduce you to my team. This is Ateli. Let you introduce best designer in Zimbabwe Matosvi kuvhundutsa isho zipiti wedu ngavatibvira hanzi kokuzoti saka mutoda kuto asi muita muchitisvoresa ikatochena wani totonzi ndimi muritori best nezvamamuri izvozvo kwevava ava vekuenda kwapuresidenda vakauyawo nejezi ravo vaida kudi naiweiwe comic yereda wanga wafunga kuti uchanopuwa imwe mota ikoko wakuda kutotenga 2 mwari wakaitwa sei wakatopiwa ikoko zvakakwana kaikuwo yevamwe waibva wamirizika kudaro nejezi rebhuruu ubva wapfeka jezi rebhuruu kudaro kana ndiwe naiwe komi waida kudi waifunga kuti anokuziva just because waenda kwapurezidendi haazvionezvo haazvizive akanga aenda kutorizima yanga ingori torizima chete torizima ndoye akanga afambira izvo zvokuti wakambopiwa mota napurezidendi wati ukaenda nebhegi rine mucheku nesheti nemucheku haazvizive unofunga kuti ane nguva yekuitisoroona izvozvo matakanana izvozvo here iwe ava vamamilioneya naiwe asikana iwe hauvhunduke nemapodikati esaya aikuitwa ndege all over the world kana ndimi komaida kudi nai vakomike roda maida kunokomike ikoko nejezi rebhuru amuna kurona here ameno zvanga vari ngoriwoso kukanganisa zvinhu mukona vakapushwa semweyo tsvina ende vapushwazve tarisai munhu munhu zvaingwana une kuna komike une nejezi vaitamoabata mari vaita mufananidzanini aite zvokunopuwa moto anozvishandira maserebhu mariuserebhu aite zvokupuwa mota maida kunodii ikoko naiazikana zvinhu zvacho munhu ngozvitsuro wega